Hello, magadi zvenyu linda mutambirano unofara here adhala wegonyeti muri sei sei? Tinombona mafirimu amunoshuta murodhi zvinokomborerwa chaizvo nemhanzi. Rambai makadaro. Barbara Shaibva, Betha Mapfumo, Naomi Nema, ameno muri nyasondinzwa here tisati tatanga chirongwa. Last time South ndanga isiri kuita zvakanaka, ndisingaziva kuti nhasi zviri sei. Kana muri kundinzwa nditaurirewo pamacomments apo, kana paine zvandofanira kugadzirisa ndigadzise tisati tatanga. Ndiri kunzwika here? Muri kundinzwa here? Hello, ndiri kunzwika here? Zvakanaka chaizvo. Thank you so much Betha Mapfumo. Bwino Bridget Chakata. Alright, tine urombo nekunonoka kutanga. Ndofunga zvamuri kungoona tichitori mugiya chaiyo tachiri kushandira vanhu, tachimbori pabasa. Asi tangoti rega tizadzise chirongwa chacho chifanira kutanga na 7:30, but tinenge tiri mashure menguva mbichana. So tichangoti vhuraudze nyaya yatinayo muzuva ranhasi. Kune vachangotibata chino chachirongwa chedu chechi3 every Thursday 7:30 tichisangana pano manheru tichidiscussa health yatinotiyo Sismeli health care discussion. Ini ndoitwa Dr. Enos Zivai Mufushwa, ndiri chizvarwa chemuZimbabwe asi ndinoshavira ndiri kuno munyika yeZambia muRusaka panonzi paUniversity Teaching Hospital, ndo patinowanikwa ndiri. So every Thursday tinenge ndiri pano tichitaurirana nyaya maererano nezveutano. Darkness, don't worry, ndingoti nzvena kuenda pachikona chekuti ndikwanise kunge ndichitaura nemi, as long as muri kundinzwa pakanaka. Don't worry about the darkness. Yeah. So chirongwa chino chiri meant kuti munguva ino yeCovid-19 amushuwa tinoziva kuti muzvipatara zvikuru zvizhinji maclinics vari kuatenda, havasi kuatenda zvinhu zvavangatiwo non-emergency cases, vari kuatenda zvinhu zvavangati ma-emergency cases. So we find kuti vamwe vanenge vaine zvirwere zvakasiyana siyana vanowanikwa vachishaya nguva yekuti vange vachionekwa kana kuatendwa kana kuconsultwa vachibatsirwa. Nekuda kwenguva ino yatiri, the hospitals nemaclinics they are overburdened nenyaya yeCovid-19. So ma-emergency cases ndo mazhinji ari kunge achionekwa. Atinoti ma-elective cases zvinhu zvakasiyana siyana, vanhu vari kuwanikwa vachishaya nguva yekunge vachionekwa nana mazvikokota veutano. So Sismele vakaona kuti regai tichingoti tipe mukana every Thursday hunge muchingotaurawo nevanhu muchingobata zvirwere zvakasiyana siyana. Hatingakwanisi kuzvipedza zvese pazuva, asi ndodavira kuti nemaThursday esewa yatinosangana tichakwanisa kunge tichingokavha much ground tichibatsirana mune zvinhu zvakasiyana siyana zvingangova zviri kutinetsa munguva ino yatiri, tichingokurudziranawo zvakare kuti kwese kwatiri tinge tichingoobservawo social distancing, kugeza maoko edu nekusanitiza nekupfekawo maface mask tichidzivirirawo chirwere cheCovid-19. Tinodavira nekunamata kuti tichakwanisa kunge tichikwanisa kuchikontrola nyika dzese pasi rose dziite go back to normal, kuita mabusiness avo nekunge muchikwanisa kuita zvinhu zvenyu zvakasiyana siyana zvamunokwanisa kunge muchiita pasina any restrictions. So muzuva ranhasi tatakawirirana kuti tichataura nezvehypertension kana kuti yatinoti blood pressure. Ndo topic yedu yanhasi. Taakupendera topic yedu tichazotaura nezve-School of Nursing inonzi Glory Academy College of Nursing iri kuno kuZambia. Ndiri board member academics wechikoro ichocho ndichibatanawo nemamwe maZambians vari muno as board of directors. But takaona zvakakodzera, ndakaona nenhamo iri kumusha
kuonawo zvakare kuti kumusha vazhinji manursing schools they only take one sitting. Kune vanhu vane macertificate avo 3 kana 2. Kunoku system yacho inobvumidza zvayo as long as maths dzako dziripo, English dziripo nescience. Havaneni kuti wakanyora ka 10 kana ka 17, as long as zviripo unokwanisa kungochiacceptwa. Study permit yako neungochibhadhara unokwanisa kungochiaspectwa. So ndozvo zvatichazodiscussa taakupendera chirongwa. I think ndakarana an advert pano pasismail and it was met with mixed feelings. Tinoziva chose kuti kune vanhu vari bogus, vanhu vari kuswindla vanhu mari dzavo nenzira dzakasiyana siyana. So mubereki zvinenge zvisiri nyore kuti angoita pathways nemari yake nekuti munhu angoisa kaadvert. So ndaona zvakakodzera kuti vane mubvunzo ndiye ndichizoipindura mushure mekunge tapedza kudiscussa zvehypertension or BP muzuva ranhasi. Ndinokutendai zvikuru nerutsigiro rwamuri kutipa pasismailis diaries. Ndingatibva zvandikaisa advert iyoyo ndane 27 confirmed mastudents akaacceptwa vari kutanga chikoro, taakutotanga kushandira mastudy permit avo, vamwe vaakutotanga kudzidza online, but kana maborders avhurwa in the like, vana vanenge vachizotarisirwa kuuya pacampus. Izvozvo ingori online, hatiri kuita theory, but munoziva mese kuti nursing ine practical aspect nechi, saka it's just for this time. Ndinokutendai zvikuru nekutitemba tichataurira zvakanaka kana taakupendera chirongwa kuti tinyatsobuda pachena kuti aiwaba advert ndeyemazviro kwazvo, haisiye bogus. Okay. Thank you very much Selina Rags nekuyambirawo comment section kuti inge ichibehavor ichiita zvinhu zvatafambira muzuva ranhasi. Pano pane zvirongwa zvakasiyana siyana chose zvinobatanidza all the sectors. Nhasi utano, ngatitaure utano. Thank you so much Selina. Right, so tiri pane zvahypertension, ndichapindurai Sheba kare mabasa anowanikwa vachazosarudza kana exam ravanonyora munhu is internationally recognized, tiri registered neGeneral Nursing Council of Zambia. Saka kana anyora mwana apasa anopuwa certificate rake. Zviri kwaari anoda kudzoka kuZimbabwe here, General Nursing Council yekuno inocommunicate neGeneral Nursing Council yekuZimbabwe kuti munhu uyu tinomuziva, maclinical hours ake akaita ndeaya ndeaya ndeaya, kana achiwana basa ikoko anowana. Vamwe unoendawo kunana Australia, UK, vanosvika vachiwana mabasa. Anenge adawo kupinda muno muMinistry of Health, as long as maposts aripo, basa vanokwanisa kunge vachiriwana. I hope ndakupindura. Okay, so tiri panyaya yeBP kana kuti isu yatinoti hypertension. I think ndichipendera chirongwa last week ndakasiya ndakupai homework assignment, andizoti makaita here homework. Takataurana kuti munhu azodiagnoswa kunzi ane BP kana kuti hypertension, tinenge taona tameasure BP. I'm sure vazhinji vedu takambomezhwa BP, nichiya chikafu chinoiswa apa omezhwa BP. Kuti tizoti une BP haisingori one reading chete yatinotora tameasure. It's kuti tatora reading, toramba tichita mamwe serial readings munguva dzakasiyana siyana mazuva akasiyana siyana, then tadaro manje tinozoona kuti BP yako murange yairi, zvakakodzera kuti kutange mushonga o zvakakodzera kuti tiite zvakadi. Haisingori one reading, but readings akasiyana siyana anozoita kuti tiite arrive at the diagnosis yekuti aiwa ambuya mune BP kana kuti sisi mune BP. So readings aya akamira sei? Ndofunga kana mukatarisa makadzi enyu munoona namba inenge iri pamusoro nenamba inenge iri pasi. So namba inenge iri pamusoro tinoiti systolic, namba iri pamusoro tinoiti systolic. Iyi systolic inoratidza kucontracta kune kuchita mwoyo paunenge uchishanda, ndio inoratidza kushanda kwemwoyo yatinoti systolic pamusoro. Iri pasi tinoti diastolic. Diastolic inoratidza kurelaxa kunoita mwoyo. Kana mwoyo wakaita sei? Wakarelaxa, no pressure. Right, so iyi iri pamusoro yatinoti systolic, normal range yayo kana iri pakati pe 90 to 120, iyoyo tinoiti normal blood pressure. Yepasi kana iri pakati between 60
to 80 zvakanaka ndo normal. Handiti tichibva ipapo mareadings andiri kupa aya ndo mareadings atiri kushandisa pare zvino atinopuwa nenonzi American Heart Association ndo inoregulata zvakadai. Then ngatiti yepamusoro yako yaita pakati pe120 to 129, then yepasi yaramba yairi 60 to 80. Kana zvadai manje iyi tinoiti pre-hypertension. Kana chiti pre-hypertension tiri kuti iyi red flag, ngatiise red flag ipapo, right? Hazvisati zvashata hazvo, asi pre zvingangoshata. That is 120 to 129, right? So 120 to 129 yepasi iri hayo pakati pe60 to what? To 80. So toiti pre-hypertension. Apapa hatikutange mushonga baayo. Tinotanga kushanda diet yako, tichiita kuti uchinje lifestyle activities ako. Kana uchimwa doro toti reducer, kana uchiputa toti mbomira, exercises nezvimwe zvakasiyana siyana tisati takutanga mushonga ba. But kana yazova 130 kunosvika ku 139 yepamusoro, then yepasi toti 80 to 89. Kana zvadai manje iyi tinoiti stage 1 hypertension, stage 1 yeBP. Iyi stage tinogona kusakutanga mushonga, right? Tokupa kana kuti 3 months dzekuti tishande lifestyle yako, exercises, diet nezvakasiyana siyana. Kana zvaramba mu 3 months tobva takuisa pa mapiritsi eBP. Okay, then tozoti manje BP yekuti iri pamusoro pe 140, yepasi iri pamusoro pe 90. Iyi now inenge ya stage 2, hypertension stage 2, kana kuti BP stage 2. Iyi hapana chitsotsi, taakutanga mushonga mwana wamai, ende mishonga iyi hatikurudziri kunge uchiregedza. Then tozoita yekuti unoita 180 yepamusoro inoita 180 kusvikwira, yepasi yoita 120 kusvikwira. Iyi now tinoiti crisis, hypertensive crisis, zvinhu zvashata, right? So ndo mareadings aya. So which means nyange wapuwa mareadings ako pasina kutsanangurira, chirongwa chino chakubatsira kuti unge uchiinterpreta mareadings ako eBP. Once wapuwa, refer back kune zvatataura izvi, unokwanisa kuona kuti umire papi mwana wamai. Ndodzokorora zvakare kune vaya vanononoka kubata vachikasira kuregedza. Normal BP yangu yakamira sei? Yepamusoro kana iri between 90 to 120, yepasi kana iri between 60 to 80. Ko kana ndiri pakati pe 120 to 129 yepamusoro, 60 to 80 yepasi, zvinorevei? Zvinoreva kuti ndiri mu red flag, pre-hypertension. Handingaiswe pamushonga, asi I should watch on my lifestyle, my exercise, diet nezvinhu zvakasiyana siyana. Ko kana ndiri pakati pe 130 to 139 yepamusoro, 80 to 89, iyi muri mu stage 1. Stage 1 hypertension, tinokupai 3 months dzekuita work on your lifestyle, diet, zvima exercises nezvimwe zvakasiyana siyana. Kana zvaramba, taakuisai pamapiritsi eBP. 140 zvichikwira yepamusoro, 90 zvichikwira yepamusoro, hapana chitsotsi, tokutangai mapiritsi. Iyo inenge ya stage 2. 180 zvichikwira, 120 zvichikwira, iyo yatoo crisis, inokwanisa kutokanganisa mamwe maorgans ari mumwiri, akafanana neliver, makidneys, zvakasiyana siyana zvinogona kukanganiswa neBP yakadaro. Pakanaka. Chandei manje titarise kuti ndiani
ari at risk yekuita BP. Right. Chekutanga gender chayo. Kuwa murume kana kuwa mukadzi iriski. So kuwa murume ndiko kune risk yakanyanyisa kuita BP. Nguwa munhu wemurume. Right? I'm sure tinoziva chose zvinosangana varume and the like. Okay, zvingori zvinhu zvakaitwa neresearch yakaratidza kuti varume they are at a higher risk. But varume they are at a higher risk kubva vachiri vadiki kusvika age about 64. From 65 years chikwira, research inoratidza kuti vakadzi ndo vanozoita futi chi vanoita higher risk. Maona manje. So murume kusvika ku64 tisu tine higher risk, but after the age of 64 vakadzi ndo vari at a higher risk yekudevelop high blood pressure. Izvozvo tinozviattributisa kuma-hormones anenge asisaproducwe after menopause and the like. Chimwe zvakare zvinhu zvatingazokwanisa kutaura mune imwe nyaya inotera, tingazoita go much into detail. So ndo imwe risk iyo. Imwe risk zvakare family history. Mumuri menyu, right? Kana muine history high blood pressure, iwo zvakare uri at risk, especially at not my first degree relatives, mai kana baba kana tete kana chivanga ine BP, you are also at risk to develop BP in your lifetime. Right. Then race, isuma Africans, African American and all, compared to the Caucasians, nechi tiri also at a higher risk to develop BP. Okay? Then obesity. Kwa munoti kuya kufuta. Sorry, kana takafuta kana kudi obesity. Chaizo one of the things lead to development of BP. Kochiko chatinomboti obesity chacho. Right. So kana chitarisa not obesity, tine wega unogona kutozvimeasure kuti uone kuti uri obese here kana kuti chii pasina zvekutaurwa nemunhu. Ndichakubatsirai kuti munozviita sei. Right. Pane yatinoti BMI kana kuti body mass index. Mugona unoigoogle unotazopedza chirongwa. So BMI amazadeo ndio inoita kuti tikwanise kuona kuti munhu ari obese here kana kuti haasi. Ukaenda paskero weight, wonyora weight yako. Wobva wamezhwa height yako. Right? So wamezhwa height yako, right? Weight yako isa pamusoro, weight divider. Height yako let's say yaita 1.7 meters. Saka unobva wati 1.7 times 1.7. Right? Chawawana ipapo wochipinza mu weight. So tukuti weight divided by height squared, your height in meters. Vamwe vakutotiza pano vakufunga kuti takuita maths. Zvidiki diki izvi. Ndati weight yako, right? Weight divider ne height yako squared. Right? So tukuti kana let's say inini I weigh 70 kgs. Then ndoenda pa height yangu ndona ndiri 1.6. So ndenda kuti 70 divided by 1.7 times 1.7. Those are kureva. So chawawana ipapo kana chiri pasi pe 18.5, kana figure yawana iri pasi pe 18.5, right? Zvinoreva kuti you are underweight. 18.5 to 25, it's normal, the normal range, BMI ya 2000. Then kana uri pakati pe 25 to 30, iyo tineta kuti overweight. Then anything chiri pamusoro pe 30 ndo yata kuti obesity yatiri kureva. So body mass index kana kuti BMI ndo inokwanisa kunge uchiona. So I think it's something which is simple. Chaunokwanisa kuita weight yako,
height yako times height yako divided wowana chi body mass index. So tichitobva pano vane zvikero mudzimba kana vane maheight mune matorarama kutoziva kuti muri underweight here, normal here, overweight here, kana kuti I am obese. Ndiyo body mass index yatatichitaura izvo. Okay, atine edu basa nemaviews, asi kana taakunoimba uku nekudii maviews tetichada isu semachiremba. Nyamwe ndikaona munhu 1 pazuva chero ndamubatsira mwoyo wangu unonzwa kufara chaizvo, asi kana taakuzonoimba uku maviews akaita mashoma, aiwa ndinorwadziwa chaizvo. Zvino varipo ivava tinokutendai, mune muchizonoudzawo vamwe kuti tadzidza zvakati, ndokufamba kweshoko, ndokubatsirana kwacho, maita zvenyu. Right, so tachitaura nenyaya atinoti predisposing factors kana kuti risk factors anoita kuti develop BP. Lack of exercises, okay, yatinoti sedentary lifestyle, right? So ukaleka exercises, usiri active nechi zvinokonzerawo kuti yatinoti cardiovascular system yako isaite zvakanaka, and you can succumb to high blood pressure. So kuita exercises kunobatsira zvakare. Smoking is a risk factor. Chazenge tichizotaura nezvazvo. Nicotine pane zvainokonzera mutsinga dzinofambisa ropa. Then salt, high salt intake, kudya salt yakawandisa. Salt inonzi sodium chloride, so kasodium aka ndo kane problem. So salt yakanyanyisa not parisk. Potassium shoma, kusava nepotassium iri normal range, kusadya chikafu chine potassium, kusava nepotassium shoma also risk factor. Alcohol, doro, is also a risk factor rakanyanya. Not now to kumira ndichazokutaurira izvo quantities nechikumwa kwakanyanyisa is also a risk factor. Okay, stress, right? I'm sure it's more often than not you hear vanhu vachiti maybe pavakaita divorce yavo, maybe after a month ndo pavakabatwa neBP, kana kuti after some stressful events in their life ndo pavanobva vabatwa neBP. Yes, it's quite true. Stress can lead to development BP. Okay, pregnancy, kune yatinoti pregnancy induced hypertension, inogona kuisawo zvakare at risk kubudikidza nemahormones anoproduce pregnant. Unogona kunge wanga usina BP, then nekuda kwokuti wane nhumbu pamwe BP yacho ndipo inobva yaita, iyo tinoiti pregnancy induced hypertension, inogona kukonzera zvakare. Zvimwe zvezvinhu zvinokonzera BP kunge une chimwewo chirwere, maybe cheimwewo organ, right? Then chirwere chiya ndo chinobva chazoita kuti BP izouyawo. So tiri kuti nyangwe une chirwere chemakidneys, maybe yatinoti acute renal failure, kana even chronic kidney disease, kana chirwere chemakidneys chinogona kuti uzodevelopawo futi BP. Diabetes, kana une chirwere cheshuga, chinogona kuzokutipawo zvakare kuti develope BP, right? Thyroid, kana une chirwere chethyroid yatinoti hyperthyroidism, goita zviya chinogona kutipawo zvakare kuti develope BP. Okay, mishonga imwe yatinomwa zvikuru sei prolonged use yema oral contraceptive pills, edo family planning, kana prolonged use tora kuashandisa kwenguva yakareba kana zvinogona kukonzera zvakare kuita yatinoti ndingatsanangure kuti chiko zvamunganzwisise. Ropa handiti fluidity yainayo yayo. So kumwa a long time yekumwa ma-oral contraceptive pills angagona kukonzera thickness yeropa yaya thick, yatinoti hypercoagulability kunawo vari palevel rakadzidza kusvika ipapo. Asi in a nutshell tiri kuti ropa fluidity wayo yayo unoderera, roita more thick neprolonged use yema-oral contraceptive pills. Zvinozva zvinozokonzera zvakare BP in the long run. I didn't say oral contraceptive pills ipapo ndati prolonged use, tarisazve maybe +6
or so years uchishandisa izvozvo zvinogona kupinza parisk yekudevelopa bp. I think tatibatei zvakawanda. So we find kuti ukatarisa zvatataura zvinogona kuona kuti tadivida kuti taita tinoti primary causes kana kuti zvimwozvo zvinhu zvatataura tose tatati masecondary. Atati masecondary aya ndeyekuti une chimwe chirwere chauinacho chazokuita tip into develop what? BP. So BP of course techitarisira kuti inge iri kuzoriko kuma 5th decade of life kana 6th decade of life, asi hazvishamise kuona mwana ane BP, right? These cases, they are quite a lot. And zvizhinji zvinotipa vana into BP zvinhu zvakaita se poor diet, pavana vedu chikafu chisiri right, mafuta nechi. It won't be surprising to find a 10-year-old, 15-year-old succumbing to high blood pressure. It's very common. We have patients vakadaro. So the age of course zviripo, but still we are having cases the BP even kuvanhu vasiri in their 5th or 6th decade of their life. It's still common nekuda kwezvinhu zvatinoapa and the like. Okay, right. So tataura marisk, ngatichiendai manje titi ndezvipi zvinhu zvatingati signs and symptoms kana zvatingati zvinhu zvinogona kuita kuti ususpect kuti panapa ndine BP. Now chatofana kuziva ndechekuti most of the people, they might actually not have the symptoms, but BP yavo yakakwira. Uchiita your normal chores, basa rako every day and all, une BP inopfuura maranges atataura stage 1, stage 2. You might not even notice it. The only way yaunokwanisa kuti notice if you are someone ari conscious neutano hwake and you have regular BP check up. Ndo zvimwe zvekuti zvinogona kubatsira kuti uzive kuti BP yangu panapa haisina kumira zvakanaka. Because sometimes you might not even present nema signs and symptoms and all. Kana wazopresentawo ndo paunotanga kuita ndine musoro wandisiri kunzwisisa, right? Frequent headaches, feeling tired easily, dizziness, vamwe vanopresenta even nose bleeding chaiyo, vamwe maziso ndisi kunyatsoona mushe. But we find that some of these things anenge atova complications yeBP yanga yagara iripo. Zvikuru sei maziso nechi anenge atova complications. So ine salient features ekuti you might not even notice, but the only way regular, maybe after 3 months, after 6 months, you just go develop that health conscious, ngoti reganimbochekwa BP yangu, reganimbochekwa sugar yangu, even urine, right? So BP ndo zvaingade kuscreena kungochona, because ukada kumirira kuti kana ndazotanga kunzwa musoro, nose bleeding, kana kufenda, dizziness, maybe ndisaone mushe kana chi, iwa yanenge atoma complications eBP yanga yagara yakatoita sei yakatokwira. So chatokurudzira ndechekuti have serial BP checks, especially kana uchiziva kuti mune first degree relative yenyu yakaita succumb to BP, even nyange usina, you can be the first one. So have those BP checks, ndo zvingatokuita kuti ukwanise kuona kuti uri papi, pre-hypertensive here, stage 1 here, stage 2. Vamwe vanotofamba neBP chayo 180 over 100 zvatataura zvaizvo, maybe yozongoonekwa accidentally or something, or vamwe vanotozoonekwa varwara chaizvo vatoita crisis, ndo pauzosvika unzwa kuti BP yavo 200 over 120. But munhu anga achiita sei? Anga achifamba pesa vari pamapiritsi here? Aiwa, havasi pamapiritsi. Muri kuona manje. So ndo zvinhu zvatingade tinge tichikurudzira in terms kana taakutaura nyaya yema-signs and symptoms nechi. Tiri pama-signs and symptoms tikati patangopinda muma-complications tinokwanisa kupuwa neBP. So BP inogona kukonzera stroke. Kazhinji I'm sure you've heard kuti munhu angostroke, then waenda unomezvwa BP yavo yanga iri high. So iwewe unogona kusatanga neBP uchirwara pamapiritsi, asi unogona kutanga nestroke.
then stroke yako ndoyozotiudza kuti une BP, tozokuisa pamapirikitsi kuburikidza nestroke yaunenge waita. Zvimwe zvezvinhu, BP inogona kukonzera yatinoti maaneurysm, kana chiti aneurysm, pressure yaya inogona kukonzera kuti tsinga dzinofambisa ropa dziya dzitese dzidilate zvakanyanya zvekutosvika kana pakutoputika chaipo. So inogona kukonzera tsinga chaidzo dzakakura dzinotakura ropa rakawandisa, tinoti maaorta aya kunganga achitoita bulge kana kuputika nekuda kweBP. BP inogona kukonzera heart failure, right? Yatinoti congestive cardiac failure, right? Zvinogona kukonzera neBP. Maziso, BP inogona kukonzera yatinoti retinopathy, wakutotadza kana kuona, kana vision yako yaobscured, kana wane yatinoti blurred vision. Makidneys inogona kukonzera zvakare yatinoti renal failure kana kidney failure. Then inogona kukonzera numbness chaiyo, maoko, makumbo, yakukanganisa atinoti manerves anotakura impulses nechii. So zvakawanda izvo BP inogona kubudisa complications akadaro. Blindness chaiyo, vamwe have gone blind nekuda kweBP yakakwirisa, inenge yadambura tsinga dzinoendesa ropa munodzi maretina anotibatsira kuonawo. Macomplications ese anogona kukonzerwa neBP. I think just to help someone ambotipa comment achitaura kuti inogona kukonzera here problems nenhengo dzemurume nekudii. Yes, and also imwe mishonga yatinopa yeBP inogona kukonzera yatinoti erectile dysfunction. It's very common chaizvo, anenge ari maside effects kana mishonga yatinopa kukonzera erectile dysfunction. So erectile dysfunction ndio pekuti murume anenge achitadza kumisa nhengo yake, oro ikamira padoko doko inobva yavata, ndio yatinoti erectile dysfunction. So inogona kukonzerwa chaizvo nemapirisi mamwe atinopa eBP nechii. I'm sure you have heard of some prominent people vakashaika mumahotera, then poonekwa kunzi paine kabhodhoro keViagra, then vari kunge vane BP. So you find kuti BP manje hainoita manje waita problem erectile dysfunction, iwo ukatora aya tinoti sex enhancing drugs, maViagra nechii, mapiritsi aya maViagra nechii zvaanoita kuti ropa rese, chinoita kuti nhengo yemurume imire, iropa rakawanda rinenge raenda kunhengo yemurume kuti imire. So sex enhancing drugs anobva aita kuti ropa rakawanda ritese riende kunhengo, rinomisa nhengo. Now munhu uyu ane BP, mwoyo wake kupamba blood uchidistributa kune nhengo dzimwe dzese dzebody, kana atori nomo asiri kuita chimwe chinhu unonetseka. Now uchinetseka kudaro, iwo wabva wamwa Viagra yaya yakutobudisa ropa rera kuendesa kunhengo. So nhengo ndo yakuwana ropa. Apa wagara uri munhu weBP, ndozvozoita kuti vamwe vakwanise kana kufa chaivo vari pamusoro kana tine mapatients mazhinji atikaona nyaya idzodzo neViagra nechii. So zvinenge zvida kuti munhu abatsirwe. Munoona vanonzi maurologists vanogona kubatsira nenzira dzimwe dzinokwanisa kubatsira your sexual life, but zvikuru psychologically partner yako inofanira kunge ari munhu anonzwisisa, kunge muchienda mese muchinobatsirwa, because stress chaiyo yekuti hausi kukwanisa kunge nhengo yako ichimira, then uri kurwara asi mumwe wako haakunzwisisi, maybe anenge achingocomplaina achingodii, zvinobva zvawedzera ningirikini problem. So mukaona anonzi maurologists vanoziva chaizvo kuti ndezvipi zvavangakupei zvisinga interacte nezvamunenge makapuwa kucontrola high blood pressure yenyu, zvinoita kuti sexual life yenyu improve zvakare. Maurologists vanoziva. Asi chikuru chandikaona, ukava nepartner inonzwisisa, mudzimai anonzwisisa kuti ndo problem iri kuitika iyi, muchienda munobatsirwa mese. Kazhinji mumaclinics edu unoona murume anogona kuuya ega, mukadzi uya ega. So pakadaro ipapa pane problem, because anenge akukwanisa kuita zvimwe zvinhu zvekuti atry kuprovide on his side, but the other partner might actually face challenges. Ndo pakuzonotora ana Viagra vaya
and the like, and zvinozokonzera maproblems. So psychologically chaiyo mukabatsirwa kana chimotaurwa kuti dzimwe nzira dzamungashandise kunge muchiimprove sexual life and all zvinobatsira. I hope I've answered one of the colleagues wedu abvunza mubvunzo iwoyo pano. Right, so tataura nezvemacomplications, tataura nema-risk factors, tataura nechii. So ndezvipi zvinhu zvatingaite kuti tidere. So totanga ane BP kudhara. Right, so ane BP kudhara, or maybe ari pre-hypertension or ari stage 1 asati atangwa mushonga, tochungobatanidza neevin atangwa mushonga weBP. Ndezvipi zvinhu zvamungaite kuti ungochibatsirikana nekucontrola blood pressure yako kunge iri murange chaiyo. So range yatinokurudzira yekucontrola kuti usatanga maperiods, kana yepamusoro iri pasi pe130, yepasiyo iri pasi pe80. So 130/80 ndo patinovavarira kuti munge munhu ari pasi pe130/80 ndo patinovavarira kunge munhu ari. Maranges andakupa aya yes zvangachisandangura chii, but vavariro yedu ndeyekunge tiri pasi pe130/80. So tingakunde sei kuti tinge tichienda pa130/80? Chekutanga, maintain a healthy body weight. A healthy body weight has been seen in research nekuva nema-success akati one day kubudikidza nema-percentages evanhu vakakwanisa kucontrola BP yavo zvakanaka neku-maintain a healthy body weight. So that shows us to say we need to be active, we need to do exercises. Vanotaura vanoti at least if you can manage to go for 150 minutes per week, uona kuti wodzispesa sei ma-exercises, zvinobatsira cardiac function. So you can schedule ma-exercise ako. Walking chaiyo is an exercise, jogging exercise, cycling, baskoro chairo it is an exercise, swimming exercise, kutamba chaiko, dancing tore exercise chaiyo. Mukaisawo museve kutamba kana masweta mudidi kana izvo handizoti zimudanso inonyadzotambika here, dzinotambika idzodzo kuti mukadikitirawo maaerobics, bhora, ukaswetawo kudai izvi zvinobatsira. So if you can aim for 150 minutes per week, zvinogona kubatsira kucontrola BP. Pakudya, limit ma-fats, ma-chicken and chips, machii, ma-oils, zvakawanda ma-oils, ma-fats zviya limit ma-sugars, right? Chikafu chine mashuga yakanyanyisa, especially ma-sweetened foods, limit on them. Anokonzera, so eat low, tingati pane food processed, so you must eat low processed foods. Ndo inofanira kunge iri aim yako in terms of food. Salt, reduce on salt intake. Little salt pakubika, and don't add any salt patafura. Limit on salt. Zvakanyanyisa salt iri again one of the things konzera BP yedu kunge ichikwira. So zvinhu zvatiri kutaura zvine mashuga zakawanda zvakafanana nezvima-bread rolls zviya zvima-sandwiches, ma-cured foods, izvozvo limit on those. Chii chaungadya? Eat ma-cereals, whole grain wheat inobatsira. So eat ma-cereals, whole grain. Chikafu chako chemanheru kana chii 3/4 ngaive vegetable, isina mafuta akawanda, isina salt yakawanda, vegetable nemafruits. Every meal yako ngainge nekafruit, zvikuru sei banana kana ka-apple kako, right? Zvinobatsira. Ma-legume, beans, right? Ndo unofanira kunge ari madishi ako. Panyama, fish dziripo, at least ukaita twice in a week dzako dzefish, poultry, huku, but not zvimakanda zviya lean, nyama chaiyo yehuku yayo pa poultry. Yeah. Red meat, you can limit on that, you can cut on your red meat, right?
then low fat milk. Uchitonotenga chaiko chaiko unotoona vanhu vanonyora mutemo yenyika dzose kuti vanenge vachinyora mafood products avo vanotengesa kuti inechi. So you must always read, develop a character yekuread. Unotoona pakanzi low sodium kana kuti high sodium what chi iwoziva kuti chi zvinezvo zvandisikuita sei handisikufanira kunge ndichizvitora. So try as much to always read pamunotenga maproducts akasiyana-siyana, muchiona kuti zviri zvirimo zvinoenderana here neutano hwenyu nemapiritsi amuri kumwa nechi. I think ana chiremba they can explain to you, vanogona kutsanangurirai kuti ndezvipi zvinhu zvamungakwanise kuavoida even kana kuri kuti makangana zvatataurirana muzuva ranhasi. Okay, ngatimwe mvura, clean water, tibatsira. Fodya kuregedza chaiko ndo kungatove nani, asi doro kurijusa. Fodya kuregedza, doro kurijusa, ndozokurora zvakare. Fodya kuregedza, doro kurijusa. Fodya kuregedza because of the nicotine yatinayo nedii karamba irimo ndinozvikonzera zvakawanda, asi doro you can reduce. Dambudziko riri pakuti tine vanorova 20 pints vakanzi reduce vakuenda pa19, hapana zvatetaita. Tinorova 18 then onzi reduce wakupinda mu11, hapana zvatetaita. Reducing yatiri kutaura iyi ndeye 1 drink per day, zvikuru sei kunana wine kwayakwe ndo varipo, right? So ndo reduction yacho. Mukataurana nachiremba venyu vanokukwanisa kukudzai quantities. Pana vanoita unoti maounce kuti 1 drink is equal to 12 ounces dzemalaga, then wine is equal to 5 ounces chichichi. Munogona kucalculaterana kunoti zvine zvakamira sei. Ndo reducing yatiri kutaura kana tichiti reduce. Right, then stress. I know kuti tiri munguva yakaoma. Stress is part of our life, but stress kazhinji ndo inowanzokonzera kuti tinge tichidevelopa BP. So try to eliminate stressors, identify stressors, change your expectations. Ngatisave expectations akada sei akakura kuzvisetera standards zvavasingakwanise kuita sei kuachieve. Zvinhu zvinogona kukonzera kuti kana stress. Live within your means, understand your life, understand umwe wako kana wakaroora kana une bhebhe rako, ngari understand kuti iyi ndo hustle yako ndo chi, and live within your means. Avoid stress triggers. Kana chiti stress triggers sasa zvinhu zvaunoziva zvinotrigger stress in your life. Make time to relax. I know tinoshanda, tiri kuhasla, tiri kudii, but make time to relax and do other activities that you enjoy, zvaunofarira. Inini chaiye chiremba wenyu ndichibuda muno muchipatara kana chii, of course ndinofarira mhanzi. Ndinowana time yekuti ndinombosangana nezvipanani mustudio, ndombogadzira mabhitsi, ndomboimbawo, ndichinyora nziyo, tichitamba, ndomboendawo kubhora, tichidii. Izvozvo zvinokwanisa kundibatsira because ndogara ndichiona vanhu vachifa, vamwe vachiuya vachifamba vadzokera vafa vadii. Ndikaramba ndingori muenvironment yangu iyoyo kana chii, zvinhu zvinogona kundibata zvekuti I can actually be stressed, and kana kumba chaiko I might not even manage to interact. And you find kuti we've got a lot of doctors, nurses and all vanopedzisira vane BP just because of the stressors ekubasa. So find time to relax, do zvinhu zvaunofarira. Kana uchinakidza kuridza gitare, ndonakidza kuridza ngoma, nomborova ngoma, nomborova zvimabhitsi nechi, I get to relax. Ndichipedza kuita izvozvo ndotonzwa kutoti zvanditori munhu, zvinhu zvinobatsira. So find time to relax, practice yatingati gratitude to others. Just be munhu anointeracta nevanhu and uchikwanisa kuitawo zvinhu zvekuti zvinogona kukubatsira and the like. I think ndo zvinhu zvatingati zvinogona kutibatsira kunge tichimaintaina BP yedu yatati toda kuti inge iri pasi pe 130/80 ndo aim yedu yatiri kuda.
Okay, so pachikafu ndo pane nyaya stress nezvimwe zvakasiyana siyana. Okay, ndisingazivi kuti pane patisina kubata here nyaya yeBP. Then singazivi kuti pane patisina kubata here. Chinhu chimwe chandingade kutaura on issue yatati vasina tongoti hausati wanayo uchiri in the normal range. Still kana uchiri in the normal range, you can still do zvinhu zvatati zvofanira kuitwa nevanhu vane BP nechi zvinhu zvinogona kubatsirawo zvakare kuti ureduce risk factors ekuti unge uchita BP. So you can also do zvimwe chete zvatataura zvinofanira kuitwa nevanhu vane BP, right? Whole grain, fish dzako, low fat dairy, chikafu chine potassium, reduce on fats, reduce on salt, working on your stressors, limit sugars, eating cereals, beans, nechi, and zvatataura zvinogona kubatsirawo. Good life, good health eating, diet yako yakanaka zvinoreduce on your risk zvakare yekuita BP. Okay, right, tine chinamba chimwe. Let me try to see if those who can manage to call kana varida kufona. Pane imwe namba yatinayo. Ndisingakurudzire zvikuru kuti vanhu vange vachinyora problems avainawo and the like also because of issues privacy and confidentiality and all. So I will always try to give you a certain number yekuti munogona kufona anonymously or text up a WhatsApp, then I can try to answer you. But vanenge vari free zvavo kunyora vasina problem nechi, it's too fine, you can do that, hapana problem. But mostly for issues the privacy and all, would want kuti tinge tichimaintain privacy and confidentiality on your health issues. So I'm just going to write the number per my comment section edu. You can use it for WhatsApp or even calling WhatsApp, and we can talk just for 5 or so minutes andinadzo ndozongodzokera zvangu kuma comment chiona kuti ndapa ndogona kubata for today. Regai ndinyore namba yacho pano. I hope mabatsirikana in one or two ways. I think I'll just talk about mishonga, but mishonga I wouldn't want to talk much about that because okay, let me just talk about mapirizi eBP. So we find that mapirizi eBP tine mamwe ekuti isusu ma-Africans nechi we don't respond kwaari, and then kune mamwe futi ekuti isusu ma-Africans we respond very well kwaari. That's why I said munhu akatanga aonekwa ine BP kana chii, you are put pamapirizi zvichienderana nekuti arokwanisa controller BP yako. I think for Africans the best I've seen zvinowanzoresponda kuvanhu vazhinji atinoti furosemide, HCT, hydrochlorothiazide, people have been put on that, and the enalapril, they help. Of course, vanozoendawo panana atenolol. So kuiswa pamapirizi it depends nekuti chiremba wako anenge aona kuti chii chaanoda kucontrola. Mapirizi eBP akawanda chaizvo and ane different functions. Kune mapirizi anongokonzera kuti tsinga dzi relax. Koita mamwe anokonzera kuti hati tese isapambe zvakaita zvakanyanyisa. Koita mamwe anongokonzera kuti maproducts anogadzirwa anokonzera kuti BP ikwire mumuviri asagadzirwe. So zvichienderana nechiremba wako kuti aona kuti risk factor yako yakamira sei, they will prescribe to you mushonga wanoziva kuti uyu unogona kubatsira kucontrola BP yako. So if I kuti munhu wese ane BP doesn't mean kuti vanoiswa pa the same drug. Pano vanogona iswa pa nifedipine zvichienderana nekuti
vaona kuti vanoda kugadzirisa issue yecalcium kana chii pana anogona kuiswa painonzi spironolactone zvichienda nokuti vaonei kana chii, pana anoiswa pafurosemide, pana anoiswa paatenolol, pana anogona kuiswa paenalapril. Zvinoenderana nekuti chiremba wako aita sei, aona chii and zvii zvaanoda kunge achicontrola maererano nezviri kukonzera BP yako. So it doesn't mean kuti you'll be put on the same drug. Okay, tine vatibata, let's hope ndezveBP dzatiri kutaura idzi. Okay, hello. Okay, right. Namba ndakupa yandi, mugona kutibata ipapo, warida kufona mugona kufona. So zvandambotaura, I think just to recap, pamaperiods aya aripo anokonzera, pana vanga vachibvunza zvema-side effects. Yes, erectile dysfunction is one of them, konzera problems mune vanhu vakawanda. Okay, all right. Let me try to see. Vari kuti ndiri kuLusaka kuZambia, paUniversity Teaching Hospital pandowanikwa. Beetroot, akanaka mabeetroot, tovakurudzira. Okay, fish, chicken, yes. Lean poultry, not makanda zviya and the like. Okay, anzi ganda ndorinoonaka zvepahuku. Ini handava kurambidza, idyai kana muchida. Hanzi pane zvimwe zvekufutisa zviriko mazuva ano zvana vitamin S nechii kuti ufute. Amen, zviri kwamuri. Ndakuudzai formula yebody mass index, calculator yebody mass index. Hamena kuti muchiri kuiziva here. Ndakagona kunyorera formula apa, ndoona kuti mabata formula yekucalculate body mass index yako. Nyorereyo, ndinganzokufara chaizvo mukainyora zvakanaka. Hanzi doro, hanzi timwe hedu. Doro tati limit. But tokuzivai mukanzi limit maakubva pa 20 pints muchienda pa 18. Hapana zvanemaita. That limit chaiyo kutonyatsolimita zvekuenda pa 1 pint pazuva. Yes, chikafu tarisai, vanonyora, pane pakatonyorwa pachikafu, tarisai. So you check kuti zvirimo and the like. It can really help when you check on the food. Red wine, yes, ndo ndataura zviya. Red wine, a glass inokupa 5 ounces of beer mumwiri wako. 1 pint redoro lager inokupa 12 ounces. So you can find that wine iri a bit on the lower side. 144/79. Yakakwira. So pama readings edu, just to go back on my readings, passive ndo inotipa much of an alarm. Remember that pasi inoratidza kurelaxa kwemoyo. So kana pasi yakakwira, pane something wrong, because tiri kuti mwoyo unofanira kunge wakaita sei, wakarelaxa. Iwo ndo pawakuita sei, pautori nepressure. So even if yepamusoro ine basa ine chii, but yepasi kana yakakwira ndo panonyatsotipa kuti zvinhu panapa pane something wrong. So yepasi ndo ine dhiri yakanyanya, but of course yepamusoro, of course zvese tinotarisa, but zivai kuti yepasi ndo inotora, because yepasi inofanira kuratidza kurelaxa kwemoyo. Pressure yemoyo kana wakarelaxa. Zvinototi pressure yemoyo kana wakarelaxa ine pressure. Maona manje pane something wrong. Okay, those zvikuru pama readings edu. So ma BP monitoring haadhure, ma digital one
you can try to sacrifice and have one yepamba and have your own regular BP checkups. Kungoisa apa wobaya chibutton yotora yega yobva yatokuratidza chireading. Try to sacrifice and have one, especially kana mune vanhu makusvika kuma 50 decades of life and all. It's very important. Remember tataura kuti BP is a silent imbavha. Mugona kunzwa kuti munhu adona achigeza kana kudi, then uenda kuchipatara munhu atostroke kana vane BP. But this is something that you could have picked nekungotora mabps nechichi, maybe mamuka makurara chichichi. You could have picked it with mama 140/90. Ndakanzwa vamwe vachitaura kuti BP inonzi stage 2. Apa musi mapirisi kana chigati mboendai kunani kuna chiremba. Silent killer zviri kutaurawo izvo. So have those to ma digital. Kana musina once in a while furaiwo nepafamasi kana haupa chinazvo ungomezhwawo ungoona kuti zvakamira sei, then ungorelata. Gara nekabhuku kako kaunenge uchinyora mareadings pese pawatorwa, so that anytime yaunowana opportunity yekuzoenda kuna chiremba, if you show them the readings on madays akasiyana siyana, you see kuti anokwanisa kuona kuti mareadings ako aya, I think let's do this. So gara nekanotebook kako kaunenge uchingonyora kuti mareadings pese pawaona opportunity yekunge uchitariswa. Okay, thank you mune Charity kana wabatsirikana. Stress varikuwa vari kuti ku UK stress zvakare, not Zimbabwe chete. Dzinosiyana stress dzacho, mabasa anenge awanda kubatakana nechikumwe itori stress dzenzara chaiyo. So dzinosiyana stress dzese, but stress tese ku BP. So learn to manage my stressors ako. You find kuti nyangwa ane mari chaiyo vatoriwo ne stress dzavo, they can still succumb to BP. Maona manje. So that manage ma stressors. Mai vangu vari kuzorora, vabatsirei. Exercise inodiwa but not too excessive. What causes side pain under the left breast? Not me but my mom. So ndakataura nyaya mabreast. So I think kana wanga kateerera last show takataura nyaya self breast examination. So you can do a self breast examination, and once one notice an abnormality on your breast, endai munoonekwa nachiremba vaite full thorough examinations. So vanogona kuitwa mammogram kana ultrasound scan of the breast. Ultrasound scan towanzoita vanhu vari below age of 30, then mammogram takukwira kuma 35 and the like, because of the breast tissue and all. So once one will notice something abnormal on the breast, remember I told you cervical cancer, breast cancer, top 2. So having that not high suspicion index, so that kana chisiricho is you are still okay, but kana chiricho wabatsirikana. But ukangozvichengeta ukati ndimonzwa pain kane kalamp, before you know it kaspread muscles, bone and other organs. So have high index of suspicion, do breast examination, unobatsirwa. Low deficiency of vitamin D inokwadza immune system, cause stress, tora sertraline, zvobatsira dysfunctional. You find kuti pane zvinhu zvandataura nyaya mafruits and the like. Pane mamwe mafruits like citric fruits, grapes nechi, aripo mamwe mafruits ekuti you might need to talk nachiremba wako kuti unzwa kuti madrugs auri kutora haakwanisi kuita interaction here nemafruits, zvikuru sei grapes, grapefruit nemacitric juices and all, ane mamwe mapiritsi eBP anoita interaction nawo achiatadzisa kushanda zvakanaka. So on those fruits you might need to talk nachiremba wako unzwa kuti mapiritsi aya haakanganiswe function yawo nemafruits akaita semagrapes nechi. For stress, pane vari kuti you can take drugs like antidepressants and all. You can take those antidepressants, but you find kuti they might have also some drug-to-drug interactions in drugs. But kana waonekwa nachiremba wakaona kuti stress disorder chaiyo inotoda
mishonga kana chii unogona kupuwa and the like. It can also help. Thank you, Samuel Senzaro. Unavoida stress iwe ichirara paside pako everyday. Ngatitaurirane stress haisi right. Tichingobata maviri ekupedzisira. Stress reduction techniques such as listening to music, dancing, reading, yoga, zvakasiyana siyana zvinoreduce stress. Ngwavhedha ngopopota pese pese, raise a voice, iwo wacho kutopopota unokwanisa kuita problem wauri kupopotera mese munogona kutoita chi BP. So let's avoid those. Okay. Kushaya bundle re-internet stress ngosandudzirawo vanhu hamusi kunyatsobvunza zvimubvunzo, muri kutotaura zvenyu zvemafanizi. Munoziva kuti stroke dzawandisa chaizvo, vanhu vari kungoita kungobatwa rine BP vatostroka kudhara. Imi muri kutoita zvenyu mafanizi, hamusi kubvunza zvine Samuel Senzalo, yes. This diet can also work to diabetes or pre-diabetes. It's inokwanisa kubatsira. I'll try to post something on it. I think I've got a nutritionist friend anokwanisa kuti pamaposters togona kuposta papo kuti chikuratidzani. What else? I want to find which ones my mom is taking. I know where to track up UTH. Okay. Any other mfunzo? Diuretics, you see there are too many. Antihypertensives indeed, depending on the root cause. These also child. Zata, the same one yeku UK caused by rent bills or stress yeku UK. Yes, stress is stress. Palpitations are not but life is calming me down. Okay. Ndiri kutsvaga mubvunzo kuti ndishandire vanhu ndisati ndaenda ndibatsire vanhu kutojoka zvinhu. Alright, amwe tichazenge tichizo pre-eclampsia pandaiva nenhumbu. Does it mean I have to be per medication or not? Ndozvandataura zvacho kuti kana chitarisa zveBP Natasha, pawanga usati wane nhumbu wangava uine BP here up to about 20 weeks pregnancy. So kana iri BP yakazoya after 20 weeks pregnancy yako, then takuiqualify as a pregnancy induced hypertension. Hypertension has been induced in pregnancy. So iyi ndo inogona kukonzera preeclampsia, right? High BP, ma proteins mu urine, kana zvatozoshata unogona kutozoita mafits, inenge eclampsia. So preeclampsia kana wakaita BP yako iregulatwa zvikuru, mwana akangobarwa placenta yobviswa. Kana inga iri preeclampsia due to pregnancy induced hypertension, we expect your blood pressure to go back to normal within 48 hours or so. Nogona kudzokera go back to normal, because nature haikonzerai placenta nema products of conception nechi anenge arimo. So ngatiti yaramba iripo even wazvara kana chi BP yaramba iripo, then you might be put pama drugs, because blood pressure yako inoita sei
has to control like, so it might have not been picked usati wane numbu, then tazoipika wane numbu. So it's still pama readings. Kana diet yaramba, lifestyle yaramba, yaramba, will still put you on the drugs. So I hope I've answered you. Pre-eclampsia numbu. Thank you very much. Mainati nikutupa formula body mass index. Alcohol, when I drink. Studies also issues a caffeine, reduce also on caffeine. Caffeine has also been seen to increase the risk. School say heart rate, Nishi is not going to sponsor BP, so you can also cut down on caffeine. Okay. I had a low BP for a very long time, and I was prescribed atenolol. Could you explain why I was given that medication? Atenolol. Atenolol iri mugroup yatinoti beta blocker reduce heart rate. So kana wakanzwa ine low BP wopuwa mushonga reduce heart rate. I think I wouldn't know why, but I think maybe history taking yakaitwa na chiremba wako, physical examination yawakaita, kana wakaita echo, kana ne ECG, zvinogona kugezwa kwa prompt kuti vange vachienda pane maybe aunaonya sotsanangura zvozvo kwaso kwakanzwisisa. It depends with why did they choose kupa atenolol. But tiri panyaya iyoyo maybe togona kubata hypotension muchidimbu tisatataura nezvechikoro. Hypotension, you are not low BP. So to start some readings now are pasi pe 90/60. Mama figures are so kuna ona ne hypotension, wanochema ne hypertension, wanochema ne hypotension, low BP. No readings are pasi pe 90/60. Right? So my signs and symptoms: fainting, dizziness, lightheadedness, musoro ningori light, kuti unzwange hauna chawakatakura mudehenya, blurred vision, vamwe vanorutsa, vamwe nausea chaiyo, kuneta, easy fatigability, kuva pale, right? Vamwe kana shock chaiyo, then ine weak pulse nema palpitations. Those zvokwanisa kupointa to hypotension. Zvinogona kukonzera hypotension, pregnancy inogona kutipa to hypotension, thyroid issues, especially not a hypothyroidism, kana uri kuproduce ma levels thyroid hormones mashoma, you can succumb to hypotension. Low blood sugar, right? Blood sugar kana iri low, you can go for hypotension. Blood loss, especially excessive blood loss. Could say heavy menstrual flow, it can lead to hypotension due to the anemia. Severe infections, lack of vitamin B12, lack of iron, lack of folic acid, all these things can cause hypotension due to anemia. Drugs, drugs zvakare anogona kukonzera hypotension, zvakaita sana furosemide drugs antidepressants anogona kukonzera hypertension, zvakasiyana siyana. Allergic reactions, if you are allergic to something, then you are exposed to something you are allergic to, it will also succumb to hypotension. So zvakawanda zvogona kulead into hypotension. Hypotension no divide mune zvakasiyana siyana. Pane yatinoti low BP on standing up, wakagara so paunosimuka then unogona kutodona. Iyo inonzi low BP on standing up. Magwaro tinoiti hypostatic hypertension or orthostatic hypotension kuda kuti yakaderera. Hypertension ndoyo yatiri kufunda iyi. Then inogona kuita low BP after eating. So we say 1 hour to 2 hours after eating,
unogona kutoita succumb to low BP, right? Why? Because pakudya paya paya paunenge uchidya handi chikafu chinoenda kudigestive system, ropa rakawanda rinochanelwa into the digestive system. So kana body yako isiri able to balance up kana chi, unogona kutoita hypotension maybe 1 or 2 hours after wadya, utonzwa wakufila dizzy kana chi, because ropa rakawanda rinenge raita channel into what? Ku digestive system, right? Then unogona kutoita low BP due to yatinoti nerve damage. Nerves anocontrola tsinga dzeropa kunge dzichicontracta dzichirelaxa kana chii, kana ari damage nezvirwere zvakasiyana siyana nashuga nachi, unogona futi kuita succumb to low BP. So that's hypotension. Okay, unogona kubatsirwa hypotension. Pane kubatsirwa kwa hypotension, it depends ne the cause. Kana iri iron deficiency anemia, then we have to work on the iron, folic acid, ferrous sulfate nechi, kuitira kuti ma-iron levels ako anga ari nani for that anemia. Kana iri thyroid chichi, wakupuwa ma-hormonal replacement, ma-synthetic thyroid hormones anenge akagadzirwa kuti function yayo. Kana iri sugar, takumaintainawo blood sugar yako ma-levels ari nani. Kana iri blood loss, ma-menses ari heavy, wakubatsirikana unge uchipuwawo zvinogona kubatsira kuti kusave nema-heavy menses anokonzera excessive blood loss, inoita kuti uzoita anemia, then can lead you to hypotension. I hope wabatsirikana. Please also buy sildenafil to boost this function kuti ite high mode. Ndozva ndanchitaura. Samuel, so for munhu ane high blood pressure, sildenafil ana Viagra nanachi, they are a bit contraindicated, but kune ma-brands mamwe kuti unogona kubvunza chiremba wako anogona kubatsira vandataura ma-urologists, they can tell you ma-brands aunogona kushandisa asingakonzere ma-problems ne-BP yako. Otherwise ukada ungoshandisa any sex enhancing drugs, ndopaya pekuti tati munhu anogona kufa ari pabonde nekuda kweropa rinenge raitwa channel kunhengo kuti ribatsire kusustaina nhengo kuti irambe yakaita sei, yakamira. So you talk na chiremba wako, anokuudza mapiritsi ekuti anogona kubatsira sexual erectile dysfunction anenge ari prescribed and the like. Okay. Healthy and all. Yeah, unogona kuti mishonga handifarire, I would eat healthy and all, but once kana BP yako yapinda patataura paya kuti stage 2 and all, and haichacontroleke nediet nema-exercise nechi, watanga mishonga mwana wamai, I would encourage you kuti umwe mishonga. There are a lot of people vatikatanga ma-antihypertensive drugs wakamwa, then wakaenda kuchechi wakaudzwa kuti BP no, chichi no, hausisina, uchibva pano just believe kuti hausisina. They've gone 6 months or even a year or 2 years vachitoudza vamwe kuti handisina BP kana chi, but one day is one day, wonzwa kuti vakadona. Brought to the hospital 220 over 140, munhu atostroka, atodii, pamwe atoita clot musoro kana chi, munhu atoshaya. So you might do well wasiya ma-drugs aya for some time, but since your blood pressure is really controlled, one day things will just go amiss. But kana uri pamishonga yako, you are maintaining that blood pressure patataura paya pakape 130 over 80, and we can easily see kuti mishonga iri kushanda kana haisi kushanda kana chii. So try by all means kuti waiswa pamishonga, kana chiremba wako akuudza kuti you need to take this every month, try kuteerera zvamunoudzwa nana chiremba. We've seen a lot of cases vanhu vachizodzoka vamustate isiriyo, vasiyiswa mishonga nevanhu vakasiyana siyana. Vamwe ndo vanoudzwa kuti maherbs aya anobatsira. Hatisi kuti shamwari dzedu maherbalists havazive kana chii, vane ruzivo rwakanyanyisa chaizvo pamwe kutotidarika. But kana takudiagnosa kuti une BP, takupa mushonga, try kuteerera. Otherwise we've got a lot of cases dzevanhu vakazouya mitezo yaoma isaite zvakanaka and the like. So just try to
to comply and BP yako ite zvakanaka, icontrole kune zvakanaka. Okay, just one more or two more. Okay, ko chiveve chinokonzerwa nei, chopedzwa nei. Okay, chiveve like ndataura itori actually complication ye BP inogona kukonzera numbness ichiveve, especially maoko nemumakumbo. Teta kuiti hypertensive neuropathy. So kukwira kweBP kunogona kudambura tsinga dzinosupply manerves nechi kugona kupedzera wande numbness kana chiveve. Inenge yacho actually complication ye blood pressure. So you find that for my patients anenge aita iyoyo yatinoti neuropathy, or some of them they've done well on yatinoti amitriptyline, but you need to discuss nachiremba wako kuti unoti unokodzerere kunge uchiswa pa amitriptyline iroro rinogona kubatsira zvakare mune issue yeneuropathy. Kupreventa, some people can be put on yavanoti neurobion kana na B6 and all. They can also batsira preserve damage yema nerves and all. So you can discuss na doctor wako anokuudza and can prescribe you something that can work to relieve those symptoms kana winawo. Do some races have higher bone mass body and now the bone mass index imi, but that body mass index makuti bone mass index, body mass index BMI. Yes, chokwadi mamwe maraces akatogarwa ane heavy build, but kana nyango une height yakadii but weight yako uchigona kuimaintaina, your BMI can still remain pakati pe 18.5 to 25, which is in the normal range. Is it safe to stop my BP tablets? I think I've mentioned. Kana wamiswa na chiremba kuburikidza history yaita, physical examination, recordings aari kuona, ECG, echo nechi, kana ari yakumisa chiremba andone paine dambudziko, but ungotiwo wega pachako wamuka makuseni izvi handichatori izvi, ndo patati pane something wrong. Okay. Chirembako chinokonzerwa nei, I explained that. Now ndakasiya mapills eBP yave normal, I get checked every month. Yeah, if you're getting checked every month, muchitaura nachiremba wenyu achiona kuti it's within the range, andone paine dambudziko, as long as muri kunyatsopuwa information izere and mareadings enyu ariwo chaiwo, andone paine something wrong. Yeah, I think patirikubata mishonga tiringotaura just in general kuti kune mishonga yakadai iripo, and I think you can hear my emphasis andiri kupa kuti it can only be prescribed nachiremba wenyu akuvhenekai aona kuti do you really need to be pamushonga wakati. Kumenshena nekuziva kuti panewo dzimwe hama dzedu dziri pamishonga iyoyo, not kuti tiri kuto prescribe pano. Okay, I think our next topic yatichazotaura nayo is diabetes. Diabetes ndo inenge iri topic yedu yeThursday. Diabetes mellitus, tichatarisa type dzese dzediabetes nezvakasiyana siyana zvatingabata zveddiabetes. So that will be our next topic on Thursday. Alright, I think we have done well. Zora Nasi, let me just finish neku discuss about the nursing school iri kuno Zambia, yatinoti Glory Academy Nursing School. Like I said earlier on, I'm one of the board member ndiri kubazi academics.
So we are registered with the General Nursing Council of Zambia. We are functioning, and today 3 intakes so far, starting with the intake in July 2019. I think there are 25. Then January 2020, there are 43 students. And then the July 2020, there are about 63 students. So you find kuti my intake schedule, today January intake and July intake, do my intakes at now. Tinotora vanhu vane 5 O levels, inclusive of mathematics, English, any science subject. Could be biology, integrated science, combined science, agricultural science, any science subject. Then in number of sittings, as many sittings as you have. Policy kuno haina limit yainayo in terms of sittings or anything, so you can still be recruited. Then imwe issue again yaitaurwa nevanhu, it was on what else was that? Okay, it's a 3-year program in a theory ne clinical placement or clinical attachment yavanenge vachita practicals avo vanoitira pano pahospital pandiri pauniversity teaching hospital, one of the biggest hospital muno muZambia, muRusaka. That's where they do their practicals. They rotate surgery, medicine, pediatrics, gynecology, obstetrics, ophthalmology, ENT, you can name it. They have got very good weeks. This is an internationally accredited diploma. We have students before UK, Australia and all, but it's the same curriculum, but of course in other schools and all. So mabasa anowanika because it's international accredited. Certificate is already valid. If they still want to work here, their certificate will still be valid. If they want to go across and all, then get valid a diploma in nursing. Chimwe chada kuziva vanhu ndechekuti recruitment yedu. So I think any college kana chipa ku application form inotengwa entaiti for my international students rikuita $20. So vanhu vanga vaine dambudziko rekuti kutumira mari and all, because number yaishandiswa yanga iri number yemunhu. I think that's my number irikushandiswa kutumira for application form, but I think takataura neadmit kana no, there's no problem. Kana unaita dambudziko still paunenge waapply kana takuaccepta, you can still pay your application form paunobhadhara nefees yako and all, since vari muri kure muri kunze. But vemuno uchitouya vanobhadhara mari yake, they no poor application form. But since vari kure, you can still pay together with the fees. Chimwezve chada kuziva vanhu the intake at July, the window was still open because of the COVID-19. So you find that the students are not in school at the moment, but they are learning online. Every day, nema lectures are theory, sociology, nechi, even one July 2019 they start, but they only started on the 1st of August, and they haven't gone much in terms of their courses. So you find that we were still enrolling because we've got that window, and they're still learning online. So if you give you a package, like I can give an example, their microbiology, they've only covered 3 lectures. Sociology, 1 lecture. Psychology, they've done 4, and also for a student and conservative catch up, I think window really open up to the 10th of September and all to join this intake. That's why poster for that, because we are doing it online, so anyone could manage to catch up and all. In terms of my fees, not but up our WhatsApp number yedu, my posters yedu, we always send you my fees, not your fees schedule, but roughly I can say fees you're in kwacha, but you can convert to US dollar. I think as of today, $1 is equivalent to 19.5 kwacha. So looking at the fees you're at now, per gore, it goes to something like $770 per gore. So you can divide that into 6 months. That could be $335 in 6 months. Mode of payment, you can agree with the accounts to now 50-50 per 100 pachi, as long as per gore
mari ichizokwanisa kunge ichisvika $770. Accommodation iripo on campus, off campus, just a shouting distance, stone throw. There are a lot of boarding houses anoonwa nechikoro vana vanenge vari secured. As I talk right now, our senior most intakes has got 5 Zimbabweans. Intake inovateera ine 10 maZimbabweans. Intake iripo izvozvo vari kudzidza online, there are about 23 Zimbabweans vatakaaccepta vari kutoita ma-lectures are online. So once the borders are open and all, people will cross over and they will come on campus. There is no age restriction or age limit in applying for the diploma in nursing. Chimwezve chada kuziva vanhu ndechipi? Yeah, we find that you can call the embassy. Sometimes it might not know all the institutes are Monichi, then maybe onzi atiwaziwe. That should not push you off. Of course, it's good I received a call from a parent from UK akati ndafonera embassy Zimbabwe Zambia vati hatikuzivi. Zvinogona kuitika, it's common. Vamwe vakati vaenda paGeneral Nursing Council Zambia havana kutoona kana chii. I think ukatarisa unoona kuti yakaupdate. The last update is 2018. For vanhu vane malicense 2019 kana chii, they don't appear. So those are things that are beyond our control. But I think as a school also, we'll try to go to embassy towards to exist, and it's not kuti it's mine as a Zimbabwean, I'm only a board member. So of course maZimbabweans are nations where you can go to embassy onoti ndakatanga chicham, but that thing is not mine as an individual, ndikoro board member. Saka kuzofona uchiti munomuzere Dr. Anonzi so and so ane chikoro chakati zvonzi hatimuzivi, and you are put off. It's okay kubvunza, but sometimes people might not have the information yacho and the like, unless maybe kana wazobvunza and the like, but issues are okay. I think I've answered. Then accommodation tatiripo vanobhadhara 500 kwacha per month. That's for accommodation. That's like $23 per month. Vanopuwa fridge yavo, vanopuwa stove, pekugara nechi, but food vanozvionera. It's self-catering. Okay. Study permit tinokuitirai. Pane a list of things vamunosubmit, then isusu tokuita sei tokubatsirai study permit. I think the whole process is 4,000 kwacha. That's like $200 for study permit. We have we haven't encountered any problems in any of our students in procuring for them study permits to study here. Any problem. We want study permits out, but for my study permits they're only for 2 years, so which means after their second year they'll need to renew. They're just for the other year. Yeah, I think I have answered mvunzo yavunzo. Ndichatumira zvakare the flyer pano pama diaries so that moona vari kutitemba. Yeah, go ahead. I know people have been swindled, a lot of monies and trust has gone and all, but that's all I could do in trying to advertise and all for the school and all, and it's quite genuine, and the opportunities are quite there, because diploma in nursing is international. It's diploma in nursing. As long as curriculum, the anatomy, the medicine, the GE, zvasiyana name, maybe accounting, nechi zvinosiyana ma-systems nechichi nenyika nechichi, you need to adapt. But if you go to UK, if they are managing a patient vachishandisa nursing care plan, ndo yatinongovadzidzisawo vana vachingoshandisa. So you find that you can work anywhere as long as it's an accredited diploma in nursing. Council edu iri accredited, vanouya vachitora ma-records wherever kwaurada kuenda vopuwa ma-records, and you can still work anyway. So I think it's a good opportunity for vana zvikuru vasiri kukwanisa kuwana nzvimbo zvinhu. And chimwe chachichibvunza vanhu ndechekuti vanobhadharwa here vari patraining. System yekunoku yakasiyana nesystem yekuZimbabwe. Kunoku
yedu private nursing school, even government nursing school, they pay. But we find good government how in yandati 780 per gore, maybe government ningeri $400 per gore, but they still pay something. But ningeri reduced and like that's the system because kazhinji vachingopedza, all of them are usually absorbed in the Ministry of Health votanga kushanda. That's how it works. Zasiyana nekumba kuti once wangopinda training, then we get paid. That's why you see that even my opportunities actually they're a bit limited and all. But kunoko, there are a lot of private institutes, even you want to offer na medicine. If you need the medicine, we have my colleges that offer. I think we've got a lot of Zimbabweans who have crossed over. We are doing even medicine, physiotherapy, pharmacy, and all. We've got a lot of private colleges, and you just need to talk about Kuzoti, Ari, highly accredited, they're happy, what, and all, and we can help you. Students are coming here, they're learning, and they are doing well. Musachka, tinobatsirana. Okay. Any other issues? Tsatapendera chirongwa, I think I mentioned to tichaita okay. My messages mamapinda ku the other phone yatambopanana. I will be able to respond to you once na settler after this. Okay. Dokutenda zvikuru nekunge tichitaura tese tichibatsirana one or two until we meet again next week on Thursday for diabetes and all. Bye bye. God bless you all. Thank you, Sismeli, the platform Yamurugutipa. We have received overwhelming support, especially for diaries at UK. They are sponsoring a lot of kids from, I think, first intake yedu, Vanari Movese, their monies are coming straight from UK. Vakango get in touch nesungu titumira mari vana vakangoya, and we are taking care of them and all. Thank you so much. Nevamwe vachazoda kuzojoin now, please feel free. It's a good thing, and nursing is very marketable. COVID-19 yakaparadzira zvikuru my healthcare workers akanyanya, and chipera there are likely to be mass recruitment, especially my nurses and all. So it could be a very good opportunity yekuti vana vakwanisa kunge vachidzidza pavanowana mukana, as long as tiri kuteedzera zvese zvemurawo zvinodiwa. There is no problem. You can trust us on that. Thank you very much. Morara zvakanaka, tosangana musi wechina.